Share the screen. Yes, Yes. Miguel Taris. Graham attention. Ano. Graham attention. Ano.
Then ukuthandaze ababili ngethandazo emfishane. Nzimu tomulumbidza Mwari, tilumbidza kose kwamunotitila Nzimu, mutimusa tilipo vanochila Mwari. Tangina muluvaka kukumbula chithembiso chenu Nzimu, tokumbila kuti muve imwi munotilisa muna zveshe zvatinoyemula Nzimu, kose kwatinofisa Nzimu kwakanaka kubhudhilile. Tatani kose kwakaipa mumizi yetu nemuhangwe yenyu Nzimu. Tigale takathembela kumuli Mwari, tiziva kuti muyapo kose kose kwatiyapo kudzovo singapele kose. Ndumiso mhlabeleli sicela ucule. uNkulunkulu endaweni zonke, sesibuthene ngale ntambama uNkulunkulu ngomhlangano oyisikhumbuzo sokuphenduka kwakho uNkulunkulu. Sicela uNkulunkulu bana ngalesi isikhathi uwenze kube lula emhlabeni lo umkhuhlane osukhathaze umhlaba uNkulunkulu, ugeziswe nguwe, ususwe nguwe uNkulunkulu, ukuze izinhlelo zakho zokuqhubekisa umsebenzi wosindiso sizibambe ngendlela uNkulunkulu esiyijayeleyo. Sicela uNkulunkulu bana sihlale eGuta Mwari, siyibo abathanda ukholo lweGuta Mwari, sisikholise isithembiso uNkulunkulu njengoba isithembiso sijabulisa ngokungapheliyo. Umthandazo wethu sonke kuNkulunkulu.
uNkulunkulu endaweni zonke ngiyakudumisa uNkulunkulu endaweni zonke ngiyakudumisa ngobungcwele obubanzi bakho ngokuba umoya wakho uphakathi kwami intando yakho kayenziwe emhlabeni njengokwazi kwakho abangihluphayo kabalungiswe nguwe ngokuba umbuso ngowakho ngokungapheliyo lanini. Ruregerero pamberi pevavhangeri, pamberi pevatungamiriri, nechakokwana Mwari manherano wakanaka kudai musangano wekucherechedza kudzoka kwaMwari tsanangura musoro weshoko nchiutsinhira nemashoko atinoona mubhuku redu dzvene.
muregerero mumberi kwavhangeri nevatungamiri muchita chaungana kurumbidza Mwari. Tasimuka kurumbidza Mwari, kundichengeta nyama nemweya zviri pamwe chete, kusiri kuziva kwangu kana kutongwara. Ndagara ndakumbira ruregerero nechekare tinawo musoro weshoko uyo muno musha mutsvene watinawo panguva ino yatasvika yechivimbiso chinofadza. Musoro weshoko wemucherechedzo wekudzoka kwaMwari watinawo manheru anhasi.
ndakasimuka ndine mufaro mukuru, tichipembera nekuziva kuti Mwari vatiigira maropafadzo mushure mekubvainisa kwatakaita kubva pamusangano wemuna Zvita. NdiMwari vanoronga zvinhu zvakanaka kudai. Kupembera zvatinoziva, kupembera upenyu hwatakasangana nahwo musha mutsvene uri kutibatsira kuti tikwanise kurarama, tikwanise kuita zvese, tikwanise kuchema tichinzwikwa. Chivimbiso chinofadza tichicherechedza kudai amakore 60 tichingopembera tichifara kubva kudzoka kwakaita Mwari mugore ra1961. Saka ndauya manherano tichida kuti tiyeuchidzane kuti Mwari vakanaka. Tine mazuva makondo, nguva yatinocherechedza tichifara tichipembera Mwari. Nguva ino tiri kuona kupembera kwatiri kuita zvakasiyana nemamwe makore mumashure umu. Mwari vanoziva zvese, ndiMwari vanoronga, hapana chitsva, hapana chavasingasive Mwari. Saka ngatifarei tipembere nenzira iyo iripo yegore rino. Mwari vanenge vachitiona, vanenge vanesu sekugara kwavanoita vanesu kubva patakapinda muno musha mutsvene. Saka tiri kufara zvikuru, tiri kusununguka, tiri kubatsi Mwari vari kutichengetedza. Ndo zvikuru zvatinoshuvira izvozvo. Saka ndichatsanangura musoro weshoko ndichiwedzera nezvakaitika. Tiri kuziva kuti tiri kufara, asi tofanira kunge tichiziva tine nhoroondo yekuti tabva nekupi, zvakabva nekupi, zvakafamba sei, nhoroondo yakakosha yemusha mutsvene. Ndichatsanangura zvishoma zviri mubhuku redu dzvene 12th lesson, inotitsanangurira zvatagara tichidzidziswa. Iye zvino tinodzidziswa zvakare nevegumi nevaviri. Tinoziva tinavo vamwe vachiripo panyama nemweya vanotidzidzisa, vachiri kutidzidzisa zvakare idzidziso yatagara tiinayo. Asi dzanga riri zuva retatu, ndoye pandichabata zvakaitika muzuva retatu. Mumashure Mwari vadzoka vakataura vakati kumusangano vanoenda ngavaende. Kune minzwa nemazino ari pachena. Panguva iyoyo pane vanga varipo zvinogona kunge zvanga zvisina kujeka, asi mushure mekunge mumwe wevana vaMwari anga aripo nguva iyoyo akataura naMwari kuti zvanga zvakadii kuti mweya unge uriko. Mwari vakazoona zvakakodzera kuti vaende kuchinhoi kwanga kuine musangano wechivimbiso mugore ra1961 wekupemberera kudzoka paMwari. Mushure mekunge Mwari vaenda vavimbisa kuti ndichakudzokerai mumashure 40 emazuva. Saka iri ranga riri zuva rechitatu. Mwari vakasvika kuchinhoi munguva pakati peusiku uchangopfuura. Vakazoti nechinguva mumwe wavakanga vaenda naye vagondo vakabuda mungoro yemoto yavakanga vafamba naye kuenda kuchinhoi, vachiita sevaenda kunosheedza vanhu, asi havana kudzoka. Mushure mezvo Mwari vakazokumbira varuzvidzo kuti vateere, asi varuzvidzo havana kubuda mungoro yemoto, vakaramba varimo. Izvi zvakanetsa Mwari zvikurusa. Mwari mukufamba kwenguva vakazobuda vakaenda kuimba yanga ine rinda rechimiro chekutanga machakachengetedzwa. Vakasvika imomo vakatanga vakashedzera varimo muimba iyoyo, vachishedzera kuti Jeneti auye azovatambira. Mukava nekutinhira zvakare munguva iyoyo yavaishedzera. Nechinguva vakazotuma rimwe uto kuti riende mudivi rishedze chita chaJeneti kuti chive chizovatambira. Rakangonorambira mudivi. Vakatumazve mumwe akanoita saizvozvo akanorambira mudivi. Nechinguva Mwari vakazoona zvakakodzera kuti sezvo chita changa chachienda kune chita mudivi, asi vasati vaenda vakakumbira vagondo kuti vaverenge nhano dzavanga vachazofamba. Mwari vakafamba vakamira vakabvunza vagondo kuti nhano ngani dzavakanga vafamba. Vagondo vakataura kuti dzanga dziri 14. Vakabvunzwa anga ari 24. Vakabvunzwa kuti kana ari murume nemukadzi dziri dzimba
dzinenge dziri dzimba ngani? Vakapindura kuti dzinenge dziri dzimba 12. Ipapo Mwari vakataura vakati, ndivo vachava vateveri vangu. Vapedza izvozvo Mwari vakapinda mudivi. Vapinda mudivi ndo mavakatanga Mwari kushungurudzwa, vachidhonzeranwa, vachirohwa. Mumwe musikana akavatunga dombo nemusoro, vakachidhonzerwa panze, vachisundidzirwa uko neuko. Mumwe varimo mudivi akavabvunza kuti, zvauri kuti uri Mwari, ko vana vako varipi? Mwari vakapindura kuti, vana vangu ndivava vari muno mudivi. Vadaro mushure Mwari vakazotora mamwe mauto, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe, vakashatirisa vanhu vanga varimo, vakati uyu akuda kuzvifananidza naJesu. Tinoziva nhoroondo yekuroverwa kwakaitwa Jesu. Saka vadaro vakavazvira vakavadhonzera panze. Mwari vakadhonzerwa panze, asi vakadzokera zvakare mudivi. Vadzokera vanhu vanga varimo vakatanga futi zvakare kuita zvimwe chete, kudzokera kuvashungurudza, vachivarova, vachivasundidzira, vachivadhonzera uko neuko. Vakavadhonzera zvakare panze, vakadzokera Mwari kechipiri mudivi. Vadzokera kechitatu, vakafunga kuti vakuda kudzokera kechina. Mumwe akazouya akavatsanangurira kuti vanhu vari mukati umu vane hasha, zvanga zvakadii kuti muchiregera kudzokera. Akafamba navo pane rukova rwanga ruri pedyo, vakayambuka rukova rwuya vakanogara padombo. Vagara pachinguva, vakazouya musikana anga aine shangu dzavo. Ndopa vakazoona kuti shangu dzavo vanga vasina, havana kuziva kuti dzakabva nguvai, dzakabva sei. Zvekare mabhatanisi echipfeko anga abviswa, mamwe anga asisipo. Saka vakapfeka shangu dzavo, vakati tichazodzokera mudivi mukuguta kana vachinge vapedza. Vakazosimuka ipapo nechinguva ichocho, vakafamba nenzira yanga iri pedyo Mwari, vakasangana nevasikana vakangozvifambirawo zvavo. Vakabvunza kuti vakabvunza vasikana kuti vakanga vaonawo here zvanga zvaitika kuguta. Vasikana vakati kwete, vanga vasinei nezvekuguta, nezvinoitika kuguta. Mushure meizvozvo Mwari vadzokera padombo paye, vakagara. Vakazoona kuti vanhu vapedza mudivi, ndopa vakadzokera vakaenda nekudzimba dzanga dziriko. Vakanosangana namuzvare Zindoga namuzvare Kaondera, vakakumbira kuti vawanewo pekuzorora nekuti vakanga vaneta. Mushure mezvo vagondo vakazouya nepekurarira. Mwari vakazopiwa bota namuzvare Zindoga, vakazorora. Saka izvi zvinotirakidza kuti zvanga zvisiri nyore nguva iyoyo Mwari vakarambwa. Tinoona kuti vamwe vakatosvika pakurova, vakadhonzera kunze vachiita zvavaiita, asi zvaiitika ipapo kuti Mwari ndimwari, akanga asisiri munhu. Saka isu tiri muno ngatishingei. Mwari vanotida, tipembere tichifara, tichipururudza, tichiziva nhoroondo yemusha mutsvene. Ndokumbira Mwari vakomborere kuverengwa kwemusoro weshoko nekusingaperi.
Phela kungene izimiso, kubalwa kwezimiso. Uxolo phambi kwabafanyeli abakhokheli lakiyo inhlanganiso ezozodumisa Phela kungene izimiso, kubalwa kwezimiso. Ngivumele ukufunda izimiso kulilanga elihle singena umhlangano wesithembiso isifundo lesi sabhalwa mhla 23 Uxolo phambi kwabafanyeli 1994. Uxolo phambi kwabafanyeli isihloko sithi lakiyo inhlanganiso ezozodumisa izimiso esithi kulilanga elihle wehlile singena umhlangano wesithembiso lehle naye isifundo lesi sabhalwa uluntu mhla 23 imfihlo yasezulu isihloko sithi yona inhlanganiso ezodumisa sikhangele kona manje izulu sikulo emhlabeni Zvino tiri mukati marodenga phakathi kwethu nokuti Mwari vari mukati medu. izithunywa Vatumwa sezehliselwe kuzo zonke vatumwa vadzikiswa munzvimbo dzose emhlabeni dzese munyika. abavangeli Vavhangeri basezindlini zonke ezilezithunywa vari mudzimba dzese dzine vatumwa. ugabhele lakwezinye abakhokheli Vatungamiri bomsebenzi nevatakuri vebasa ngezigaba nezvikamu nezvikamu vazara nyika yese. Zvese izvi ikuvezwa kweqiniso kuratidzwa kwechokwadi yokwehliswa kwezulu kwekudzikiswa kwedenga lilethwa lapha emhlabeni lichiunzwa muno munyika. othanyela indlu Anotsvaira imba ejikweni elilodwa anotanga mune kamuri rega onke endlu oteedza ese makamuri edzimba zvikapedza. kunjalo Nokudaro komhlaba kugezeswa kwenyika ngokwehla kukamdali kunobva nekudzika kwaMwari. wakhethwa 12 Vakasarudza vegumi izulu seligcwele umhlaba naizvozvo denga razara nyika. umdali egezisa umhlaba Mwari vachigeza nyika. siyadumisa Takatarisa tinorumbidza nekusingaperi.
So phambi kwabavangeli abakhokheli la inhlanganiso yabanja isandla isingcwele bangcwele isukuma kuziwe kuwesikhulu sizile so siyajabulisa umhlaba ngalolu hlelo amagarasi ayiwo anisayo kubalwa ukuthi umhlaba umkhuhlane wobhubhane we-coronavirus COVID-19 lo mkhuhlane abantwana bakaNkulunkulu batendima indlela zisebenza zatshiya izimizile imiselo yokuthi nxa siphakathi kwesifo olunje njani wabangelihlane bengumhlaba bakubekile abenje bandla ukuthi hlane sohleli ngenkonzo zomkhona kumbulela kakhulu ngawulele kulale njalo le ndlela kutonga nivikele uvalelwe lile kuba kati umhlaba sizahlala ithuba ukuthi sonke yonke kulolu bhubhane sonke singaboni uluswazi wethu ngoba bavuto
danini. Kuregerero kuvhangeri nevatungamiri nechita chaungana kurumbidza Mwari. Ndasumuka kurumbidza Mwari kundichengeta nyama nemweya zviri pamwe chete, kusiri kuziva kana kuchenjera, asi dziri nyasha nerudo rwaivo Mwari. Kurumbidza zvekuchengetwa kubva pachivimbiso chegore rapera kusvika pachivimbiso chegore rino. Ndiri kurumbidza Mwari nemvura yakawanda iri kunaya mwaka uno. Nyika yanga yaomerwa, asi zvino matsime azara, zvipfuyo zvava kurarama. Zvabva zvandirangaridza chimwe chivimbiso chakambonaya mvura yakawanda kudai, vanhu vakapfeka mapepa kushangu dzavo kudzivirira madhaka. Matenga vakazotipa dzidziso yekurapwa nemadhaka iwayo, isu tadzivirira nemapepa. Ndipo pandakadzidza kuti chose chinoitika mukati meupenyu hwedu Mwari vanenge vaine chekuita nazvo, saka tisave nekupikisa. Kurumbidza kuchengetwa naivo Mwari, ini pamwe chete nemhuri yangu yose. Mhuri iri kukura, iri muutano hwakanaka, njere dziri kuwedzerwa mavari zuva nezuva. Kuronga zvese mukati, zvese zvatiri kuronga mukati mekurarama zviri kubudirira kuburikidza nesimba remweya mutsvene. Vatsvene vaMwari, ngatirumbidzei Mwari. Ndinorumbidza Mwari watiwanisa mukana wekupemberera chivimbiso chegore rino ra2021. Zvatanga tisingafungire kuti tichasangana nyama nemweya zviri pamwe chete nekuda kwedenda riripo pasi rose, denda reCovid-19. Asi Mwari vari kungotichengetedza nekutidzivirira kubva kudenda irori. Tiri kungorarama zvisinei nekuti vanhu vazhinji vari kuenda pasi rose. Dai Mwari vadzima denda irori, nyika idzokere pamararamiro ekare, upfumi hwenyika hurege kuparara. Asi kunyange zvakadaro, ngatirambei takamira pana Mwari, sezvo Mwari vakatiita matangwe. Zvave kuda kuti tirambe takashinga tichiteedza zvimiso zvaivo Mwari. Kurumbidza Mwari kuti guta raMwari Harare basa riri kufamba zvakanaka. Rushando tiri kupinda pamasaisai tichirapwa nerwiyo. Vane mashoko vari kusuma kuvatakuri vebasa kuburikidza nenharembozha. Asi kunyange zvakadaro, Mwari vari kungotirakidza ukuru hwavo, nekuti mashoko erumbidzo tiri kuanzwa kubva kuvana vaMwari. Vatsvene vaMwari, ngatirumbidzei Mwari. Ngatirambei takatsungirira tichitakura basa raMwari sekumisa kwavakazviita vasati vaziva Mwari, vagoziva kuburikidza nesu. Nemabasa edu atinoita agare achiparidza ukuru hwaivo Mwari kune avo vasati vavaziva. Mwari varopafadze mashoko angu nekusingaperi. Nari.
phambi kwabavangeli abakhokheli bebandla eliyingcwele umhlaba wonke. ruregerero pamberi pavhangeri Ukuthi namhlanje ngikhulume nesangano rese pasi rese ngikhulume lani tinorumbidza Mwari vatibvumidza kuti tikwanise kutaura nemi ngakho kwakhulunywa nguNkulunkulu ukuthi sizakhonza tichiita takaungana mumasaisai sezvakataurwa naMwari kuti tichanamata nemasaisai. siyakuqalisa lokho Tinorumbidza nhasi kuti Mwari tinozvitanga izvi. Dei tazvibata tazvida zvese izvi, abele sonke lokho tizvifarire zvese izvi, abazabe belezimpendulo neavo vanenge vane mhinduri. USG efonini yakhe siyathaba ukuthi sibe lohlelo lonolo lwamagaga Tinofara kuti tive nourongwa uhu hwemasaisai. nabathe Tinorumbidza Mwari nevana varonga. baluqoqeke Tinokushuvira kuti rufambe zvakanaka, lukholwe njalo sonke turushandise, turubvume. Mwari vatibatsire, Mwari vatiropafadze, vatirape, ume tibvume, lapheke tirapike, sonke lokho tizvifarire. ngithanda ukuthi ngithi Ndinoda kuti sesisemhlangano tave mukati memusangano. kodwa lokho Ngatisazvikanganwa izvi. Tiri munguva yemusangano. Musangano watanga. phakathi kwawo Musangano tava mukati mawo. njengenhlala yenza Ngatipindei semazuva ese. duze kube yikho lokho Vangagona kutaurisana padyo zvive izvozvo. ukuthi umhlangano wesithembiso sesiphakathi Ndo zvatinotaura kuti musangano tave mukati mawo. uhambe Dai Mwari vaita musangano ufambe zvakanaka, titaudzane. Tichange tichitaura naiwaya yemasaisai. nisa Mwari tinovarumbidza. wesithembiso siyawuthanda Musangano wedu wechitimbiso tinouda. Tinokumbira makomborero ese pamusangano wechimbiso. Mwari vatiropafadze. Dei zvafamba zvakanaka, zvichava zvakanaka sokukumbira kwedu nekusingaperi. Maitshwarelo a phela ba fagedi le baetapele ke phetogo ya modimo e boitshepo. Leina la me ke bidiwa Vivian go itse Mansele. Ke tsene mo legaeng le le boitshepo ka di 27 Lwetse ngwaga wa 1978. Nomoro ya me ya botshelo ke 22805. Ke ne ke tsena le batsadi, ne ke santse ke le mmatlana. Ke amilwe ka seatla se se boitshepo ke morongwa Toitoi mo Motšhudi. Ke emeletse phirimane ya gompieno go godisa bogolo jwa Modimo. Ka setlhogo se se setseng re se beilwe ke mmadi wa bukapele. Ke godisa bogolo jwa Modimo go ba mpabaletse le go nketela pele go tloga bonyenyane ba me go fitlhelela gompieno. Ke godisa bogolo jwa Modimo ka ditiro tse dintle tse a di ntiretseng. Bana ba Modimo, fa nka bua ditiro tse dintle tse Modimo a di ntiretseng letsatsi le ka pele. Modimo o ne a nketela pele mo dithutong tsa me go tswa mo sekolong se se botlana sa primary go ya go tsena go fitlha mo se segolwane sa tertiary. Ka kgona go fenya ka maduo a ko godimo. E rile ke fetsa dithuto tsa me, Modimo a nthusa ka fiwa tiro ya itshetso e le gompieno ke tsweletseng ka yone. Ke bereka ke le molemisi mo lephateng la temothuo. Ke thusa balemi ka go lema temo e tlhabolotsweng gore ba kgone go ntsha dijo, go itshetsa le go jesa lefatshe. Mo tirong e ya itshetso ke ne ka tlhatlhosiwa maemo ka go latelana.
ke ne ka boa ka ya go tsweledisa dithuto tsa me mme Modimo o ne a nketela pele fela thata ka kgona go fenya dithuto tseo ka maduo a kwa godimo go gaisa ko tshimologong. Modimo o ne a neela lelapa le bana ba gola sentle ka boitumelo go sena bothata bope. Morago ga lobaka lwa dingwaga tse 10 mo lenyalong ka nna le dikgwetlho tse dintsi thata go le bokete mme Modimo o ne a nketela pele ka kgona go fenya dikgwetlho tse. Se se ne sa nthuta gore go le gontsi thata gore ka nako nngwe Modimo a go leka a batla go bona gore a ruri o lesole le le tsididi. Ke rotloetsa bana ba Guta bogolo jang banana gore a re nne le boineelo, boitshoko, bopelotelele. Re sale dikemiso le ditaelo tsa Modimo morago re tla bona re fenya mathata a rona mathata a re kopana le one. Mo Guta ga gona sepe se se palang. Fa o kopa o a neelwa ka nako e Modimo a e laotseng. Ke Modimo o ka re etelela pele rona bana ba Guta ra nna masole a tiileng gore lefatshe le batho ba lone ba tle ba bone phomolo. Modimo re fe maatla, ditlhaloganyo le botlhale ba go tshwaraganya le boeteledipele jwa lefatshe le ba botsogo go leka go thibela kanamo ya mogare yo wa COVID-19. Modimo neela boeteledipele le ba botsogo ba lefatshe ka bophara botlhale le tharabololo ka go bona melemo ya go thibela kana go ritibatsa kgotsa go fedisa bolwetse bo ba corona. Modimo nketelele pele o nthuse ke nne mo legaeng le le boitshepo ka go sa feleng. Modimo tsa go lekalo ka go sa feleng ka go sa khutleng. Uxolo kubavangeli, abakhokheli kanye lenhlanganiso yakhe uNkulunkulu eyabanjwa ngesandla esingcwele. Ngiphakama ngaphansi kwezihloko eseziphumile ndichisumuka pamberi pezvi pamusoro weshoka yaverengwa umhlangano oyisikhumbuzo tiri mukati memusangano wokurangarira kudzoka kwemasimba, chivimbiso chinofadza. Uthanda ukuxolisa ukuthi siphakathi umumo esingawejwayelanga sonke. Ndinoda kukumbira regero tiri mukati mechimiro chatisina kujaira tese, asi chikuru ndechekuti tiri mukati memafaro makuru tichiziva zvatinofarira nzvimbo dzatiri. Kanti uNkulunkulu uyatsho Mwari vanoti phakathi kwabangcwele bakhe inhlanganiso yakhe vachitaura mukati mevatsvene vavo musangano ravo. amazwi athi wona kuyinjabulo enkulu kakhulu, mufaro mukuru nzvimbo dzose nekudzoka kwangu. Ndinoda kuwadzokorodza mazuva aya. Mufaro mukuru zvikuru kunzvimbo dzose
nekudzoka kwangu ngomnyaka ka-1961 zintathu mugore ra1961 uri musi wa3 February. ngazichaza kwabasindisiweyo Ndakazviratidza kune vakasununguka vangu kuti ndadzoka ndini Mwari, ndauya kuzoita basa rangu. ngifisa ke sijule Ndinoshuvira tidzamise pfungwa kuti titsvage kuti nderipi basa rinotaurwa nezvaro kuti iro rakadzokerwa. Mucombined volume kuchazwa kanje musoro 200 unoti elizweni ukuzathukisa abakhalayo Mwari vanouya munyika kuzonyaradza vanochema nokumutsa vakarara, abaswelayo lokho kupa vanoshaya izvo zvavasina, pamwe chete nekuvaropafadza vasingaoni vaone, vasinganzwi vapiwe nzeve dzokunzwa, vasina ruzivo vadzidziswe, vanorwara varapwe, vakaneta vasimbiswe, vakarasika vadzoserwe munzira yechokwadi. Tisu ava sezvo takaungana saizvozvi kwakadzokerwa isu vanhu vatema. Tarirai muone rombo ratiri mukati maro. Vatsvene, kugezeswa kwemunhu handi chinhu chinyore, asi ndiMwari chete muguta raMwari ndimo munogezeswa mudzi womunhu zvichidzika kuenda kumadzinza edu. Irombo iri naizvozvo mumwe nemumwe patiri tichifara tichiti chivimbiso halala, tinofarira rombo ratiri mukati maro. Mwari vanoti vakadzika nevatumwa vese vakaunza nevatumwa nemasimba kuti tizvibatire tiri munyika, tive nako kukunda mweya yakaipa, kuti uyo neuyo akwanise kugara upenyu hutsvene, abviswe mudzvanyiriri hwokubatirira pazvinhu zvisingabatsiri munhu nechinhu. Tarisai rudo rwaMwari mukati medu, haruna muganhu uyezve haruna chipimo zvapatiri kuti tizvikumbirire, tichikumbirira kururama nguva dzose, nokuti ndo zvinodiwa naMwari, kuti apo patisina kubata zvakanaka, kuti tive nyika inozvikumbirira kuti umambo uhu hugare matiri. Ndichinogara pasi heanoi mashoko anova munamato wokukumbirira kuti Afrika icherechedze rombo riri mukati mayo, kuti Mwari vairopafadza Afrika yerino irombo yerino upfumi, gamuchira uvimbike, uvimbe kuna ivo Mwari, hauzoshayi, hauzovi uyo achadya mudye nhaka yeurwere, hauzovi Afrika iri mukati merima sezvavanotaura. Mwari vadzika kuzokupa chaedza iwe, nokuti ruzhowa runova mweya mutsvene runogara rwakakuchengeta nguva dzose, uchava wakadziviririka rini narini narini. Deisu vana veguta raMwari tadzidziswa naivo Mwari pachavo
tagara muguta raMwari kuti kana kuchisvika nguva iyi tifare tichiziva zvatinofarira nekusingaperi. Ruregerero kuvavhangeri vatungamiriri nekuchita chauya Mwari madekwana ano uri musi wechishanu zuva redu rokupemberera musangano wedu mukuru wechivimbiso, kudzoka kwaivo chivimbiso, kudzoka kwaivo Mwari, zvichireva kuti tivana veguta raMwari pasi rose tinofanirwa kupembera tichifara tichiziva kuti tinofarira chinyi, nokuti irombo ratakapiwa mukati meguta raMwari. Rero kuvavhangeri nekuvatungamiriri nekuchita chaiva kuzorombedza Mwari. Tese tinoziva kuti basa ratakanangana naro pazuva ranhasi romusi womugovera ibasa guru, sezvo tichipemberera kudzoka kwaivo Mwari. Vana veguta raMwari pasi rose vanofanira kuva vanofara vachipembera, asi tisakanganwa kuti tine basa ratakanangana naro rokubvisa zvipo. Zvipo izvi zvinoita basa rakakura mukati meguta raMwari. Tarisaiko zvino tine chikoro chatiri kuvaka, tarisaiko zvino tine zvinhu zvakawanda zvatoda kuita pano padivi. Saka ngativei vanhu vanofara vachipembera, tirege kungofara asi tisingabvisi zvipo, asi ngatifarei tichibvisa nezvipo zvinodikanwa, nokuti ibasa rakamiswa naivo Mwari mukati meguta raMwari. Basa ngaritangwe. Vaimbi imbai. Juba. Rero kuvavhangeri nekuvatungamiriri nekuchita chaiva kuzorombedza Mwari. Tese tinoziva kuti basa ratakanangana naro pazuva ranhasi romusi womugovera ibasa guru, sezvo tichipemberera kudzoka kwaivo Mwari. Vana veguta raMwari pasi rose vanofanira kuva vanofara vachipembera, asi tisakanganwa kuti tine basa ratakanangana naro rokubvisa zvipo. Zvipo izvi zvinoita basa rakakura mukati meguta raMwari. Tarisaiko zvino tine chikoro chatiri kuvaka, tarisaiko zvino tine zvinhu zvakawanda zvatoda kuita pano padivi. Saka ngativei vanhu vanofara vachipembera, tirege kungofara asi tisingabvisi zvipo, asi ngatifarei tichibvisa nezvipo zvinodikanwa, nokuti ibasa rakamiswa naivo Mwari mukati meguta raMwari. Basa ngaritangwe. Vaimbi imbai. Ruregerero kuvavhangeri vatungamiriri nekuchita chauya kuzorombedza Mwari madekwana ano uri musi wechishanu manheru, zuva redu rokupemberera musangano wedu mukuru wechivimbiso, kudzoka kwaivo Mwari, zvichireva kuti tivana veguta raMwari pasi rose tinofanirwa kupembera tichifara tichiziva kuti tinofarira chinyi, nokuti irombo ratakapiwa mukati meguta raMwari.
Mwari vatifunga vaona kuti havangakoni kudzoka pane basa guru ravaida kuti vaiva nekugadzirisa. Chivimbiso chikavapo, nhasi vana vechivimbiso tiri pano kutakura iri basa rakabva kuna vane 12. Nhasi uno mwana umwe neumwe ngaapembere tichifara tichiratidza kuti takasimba takaponeswa naivo Mwari mukati menyika pasi rose. Nhasi uno ngativei vanhu vanorangarira vachiziva kwatakabva. Hazvina kuuya nyore zvinhu izvozvi zvatinofarira pazuva ranhasi, asi zvakauya nokurema zvisina kuita zvakanaka. Asi Mwari vakatinzwira tsitsi dzavo nhasi ndidzo dzaita kuti tive tinoungana pano. Riri zuva rokutanga, ngatipemberei, ngatifarei. Munhu wese wauya achipupura, wapupura kurarama kwake, wapupura kupona kwake, wapupura zvakawanda wanda zvakaitika mukati meupenyu hwake. Saka nhasi uno tiri pazuva rokurangarira uri mucherechedzo wezvakaitika gore ra1961. Saka tinofanira kuva vanhu vanoziva zvavanoita, vachirangarira kuchengetedza, tisava vanhu vanokanganwa. Mwari ngavatiite kuti tirangarire, tive tinofara tichiziva kuti takabva kupi, kufaro uyu wakabva kupi. Saka Mwari ngativarumbidzei nokusingaperi.
sicelelwe umusa kuNkulunkulu. Umusa wakho lothando lwakho Thixo olokuba wahlangana lathi ngomoya oyingcwele. Kasihlale njalo nje ngokungapheliyo. Kuavhangeri nokuvatungamiri nokuchita chayakuzorombidza Mwari. Tese tinoziva kuti basa ratakanangana naro pazuva ranhasi romusi womugovera ibasa guru, sezvo tichipemberera kudzoka kwavevo Mwari. Vana veguta raMwari pasi rose vanofanira kuva vanofara vachipembera, asi tisakanganwa kuti tine basa ratakanangana naro rokubvisa zvipo. Zvipo izvi zvinoita basa rakakura mukati meguta raMwari. Tarisaiko zvino tine chikoro chatiri kuvaka, tarisaiko zvino tine zvinhu zvakawanda zvatoda kuita pano padivi. Saka ngativei vanhu vanofara vachipembera, tirege kungofara asi tisingabvisi zvipo, asi ngatifarei tichibvisa nezvipo zvinodikanwa, nokuti ibasa rakamiswa naivo Mwari mukati meguta raMwari. Basa ngaritangwe. Vaimbi imbai. Sicela kungene izaziso ezivela kumgcinisihlalo womvangeli GT Ngwenya. Nxa engekho sicela kulandela olandelayo. Ukhona. Uxolo phambili kwabavangeli labakhokheli lakwenhlanganiso yamanje ngesandla esingcwele bangcwele yasemdumiseni uNkulunkulu. Vatsvene ngativarumbidzei Mwari. Bakithi sisemhlanganweni wethu omkhulu. Tiri mukati memusangano wedu mukuru. Ndinoda kumhuresa nyika yese kuti makadii. Kwazi kuti ize phakathi komumo omubi. Noziva tiri mukati mechimiro chakashata wechirwere, kodwa kungasenani asi zvisinei Mwari ndiwo vanoziva nevabati vedu ndovakatitarisa kuti tinoita zvakakodzera here. Ndine chokwadi kuti sovana vekuta Mwari tinoita chokwadi, kuti zvese zvinodiwa nehurumende tiri kuzviteedzera. Naizvozvo vedu wee, chirwere ichi hachisi chinhu chitsva.
Mwari vakataura kare Wathi yena vakati kuzaba khona umkhuhlane ozakuya ozabe ulatshwa kuchava nechirwere chichauya ilizwe lonke. charapwa mucharapwa nemafoni. Tukuona nyika yakasuwa, hapana pachasiya. Khangelane lokuthi umhlaba ulatshwe. Takatarisana Othi yena na Mwari. Mwari ndio anoti mbakuve nechirwere chakati. Ndio anozivazve kuti chichapera rini. Hapana munhu angavaendere mberi achiti ini ndinoziva. Naizvozvo vedue takaungana kudai, nyika yese yakaungana tikutaura nechinhu chimwe, asi ndingada denda taura nemutauro wangu wechikalanga. Shona labo kabazwisa indebele, abatswana labo abazwisa indebele. Yiko bakithi yiko into alubana ngakhuluma ngesikhalanga kuzwakale kuhle ukuthi siqondana. Ndichataura nechikhalanga zvinzwike kwakanaka. Tiri kutaura nezveuye takanangepi, chii chatakatarisana nacho. Takatarisa kupona kwevanhu, kuti vanhu vave nekurarama munyika, kuti tizvikumbirire kuna Mwari zvikuru, kuti Mwari nyika ingatambure zvakadai nekuda kwechirwere ichi. Zviri kukonzereswa nei? Zviri kukonzereswa nei musiki? Tinokumbira tiri vana venyu. Hapana kumwe kwandikakumbire kunze kwekwamuri. Imi makataura kuti urwere urwu huchavapa, kuti huchazara nyika. Naizvozvo tinoona nyika vanhu vari kurasikirwa noupenyu. Nyika yese yakadaro. Naizvozvo vedue Mwari tauya kuzofara, tiri mukufara, tichifara chivimbiso. Chivimbiso chinofadza nyika yese. Anovimba mufaro uyu uchaita kuti urwere uende, nokuti ndiye makazviita kuti zvivepo musiki. Mwari, tiri vana venyu. Nyika yose ngati tiri vana venyu. Handisarudzi kuti tiri veguta raMwari chete. Tese nyika yese tiri vana venyu. Tinokumbira kuti Mwari tifudzei, mufudze mhuri yenyu. Muone kuti vana venyu vanodya, vanoguta. Naizvozvo vedue ndatini ndokumhoresai mese pasi rese, kuti nhai nyika tibate nyika iyi, tibate iri basa iri takaripiwa naiwe muridzi wenyika ono Mwari. Ndowakatipa kuti tibate basa iri nenzira yakanaka. Naizvozvo tinofana kuona kuti nyika tinoibata zvakanaka nenguva ino yechivimbiso, kuti munhu wese anzwe kuti abatikana. Munhu wese akabatikana. Kwese nemhiri kwemakungwa vakabatikana. Nyika yese nemuno muAfrica vakabatikana. Mwari, ratidzai simba rangu kuti isu hapana chatingaite kunze kwenyu. Tinokumbira kukumbira kukuru kuenda kwevanhu. Vanhu venyu vanoenda Mwari nenzira isina kufanira. Munoziva zvakafanira nokuti imi zvese zvinoitika munoziva kuti chii chichiitika. Nezuva rakadai ndichatora nhingi naningi, nezuva rakadai ndichatora nhingi naningi. Noti Mwari, itai kuda kwenyu. Tinokumbira mutivhurire, muvhure nzira. Tichikumbirira vabereki vedu, tichikumbirira hama dzedu,
tichikumbirira vabati venyika zvikuru sei muZimbabwe kuti isu muZimbabwe hatina dambudziko rakanyanya kunze kweurwere uhwu wativharira mabasa. Naizvozvo musiki izvi tinozvisiyira kuvatungamiri, hatingavashori uyezve hapana munhu angavashori kuti vanoitirei. Vanoita kuti tese kuti tirarame. Zvese zvandinotaura ndozvisiya maoko enyu nekusingaperi. Harini. Uxolo enhlanganisweni ulekelero masangano siswazwile amazwi esuka kumgcini nhlalo tanzwa amanzwi achibva kumubatichigaro wamvangeri SG Ngwena. chivimbiso ndinodavira kuti tavenza mvangeri manzini vechitaura pakati peservice SG saka tinofara nemashoko atanzwa siyathokoza ngamazwi eswazwileyo esima kumhlokudala umvangeli-ke umanzini. Bangcwele ngiyaginqa lapha ngibe ngigida vatsvene ndiri kudaziya ndanchitamba ndovimba kuti mwana kwese wekutamba kwauri koko wapinda muchimbiso ndanchitamba ndichifara ndiri mukati memba. Vatsvene mangwana rusando ichatanga na8 o'clock mangwanani. Mangwana mgovera tapinda rushando nenguva dza8 o'clock. Vanenge vari pamajuti yakamira zvakadai mvangeri Bisai vachaverenga musoro shoko Kongeli V Dube vari kuheadquarters. Zvimiso mvangeri DM Swanda vekuheadquarters. Mvangeri vachapeta mvangeri Dliwayo vemuno muHarare. ndinodavira makagadzirira ikoko tiri pamusangano ngatione kuti tinofara zvose ikoko kuHarare. Eitunywa ezarwe ndisetitini vatumwa vanenge vari pajuti. Mutumwa Aradhuwe, mutumwa Mutsambwa, mutumwa GS Kumalo. Basa vatsvene basa richafamba nenzira yemangwana. Mutevedzeri wemubatichigaro wamvangeri Kendlovu kuti tichava nemukana wekubvisa zvipo mangwana mukati merushando. Tichabvisa nenzira dzatikashandisa panguva yechikoho. Tinokumbira vatsvene tigadzirire tibvise zvipo nenzira yakamiswa naMwari. Tichava nemukana wekubvisa zvipo zvakanangana nekuchengetwa ve12 uyezve tobvisa zvipo zvedevelopment fund. Vatsvene sezvo tiri mukati memusangano wechimbiso, tiri mudzimba, tiri mukati memusangano, tiri kudzimba dzedu, wana mufaro mukati memwoyo wako. Mwari vanoti mweya wavo uri mukati medu, mukati mako, mukati mangu. Naizvozvo svondo mangwanani tichapfeka zvakaperera. Isu tine kodzero yehova, tinopfeka zvakakodzera, takachena kuti mbee. Ngationei kuti tinogadzirira kuti nesvondo mangwanani tinenge takapfeka zvakanaka. Vatsvene tinorumbidza Mwari, rushando ruri kupindwa, tava nemukana. Rushando ruchipindirwa muYouTube nemumanana WhatsApp. Sezvandataura, ngatifarei
kufara kwegore rino sekumisa kwaMwari. Mwanoti mweya wavo uri mukati mako, uri mukati mangu. Iva nefaro mauri, iva mwana anofara nenguva iyoyi nekusingaperi. La